In English they say, disability does not mean inability. Today we have got this young, talented man, but he is visually impaired. Magadi Lutava. I want to write Sail Ramo. Right, I learned it later. Tilipana Panaspa GTV, Gazale TV, starting Nozani. Staranguzi Benedict Siavandre. Munema Mangani Jawa. Ma Korean 25 years. 25 years of Jawa. Yes. Munogara good. Nogara Pachiburu what dreams. Shakanaka. Chicha Mgatuza Muchibimbo. Maerano ngano youpenyu wenyu. Upenyu wangu zangu upenyu unorema. Lati mukurarama kwangu kwandinoita ndiri munhu wekuti ndoda munhu pedyo unokwanisa kundibatsira apo neapo. Ndingati futi chimwe chacho pari panhauye kurova mangoma. Mangoma ndinongorova. Mayambo vange kurova mangoma vanhu vaingondisimbisa. No mangoma rova. Of course chipo chiripo vachizviteerera zvandaimboimba. Zamara ndakazongoramba ndakashingaira panhau dzekurova mangoma. Ndikangorova ndikarova zamara neniko zvinoda kungozizwa zvinomeka sense. Of course chuni ndakukwanisa kurimixena kuti ndakutonwanisa kutonzwa kutoti song sure song a good performance. Zvakasvika sei kuti uzosvike pakuwa zvamare pari zvezvo naizvo? Ndikati kuti ndizova nedambudziko irori randinaro zvakatanga ndiri uko kuSouth Africa 2013. Right, 2013 pamidye apo. Tainga tiri mumota taxi tichifamba. Saa mota yaifamba for sure yairova speed yanga iri muspeed. Ndokubva kwaibva traka kumashure. Sarada overtake chimota tainga tiinayo. Arichida kuovertake kudaro. Arakati rakuovertake richiona mota imwe kumberi uko. Parakada kudzoka richiuya futi muweyu ndo parakabva rati rachaisa futi rachaisa mota tainga tiri. Raichaisa kudaro ndokubva yapidiguka. Yakapidiguka ndo pakatotangira kuti tikwanise kuwara because musoro wangu wakwanisa kupedza 3 weeks wakazvimba uye maziso ibuda musodzi weropa. Ndikabva ndaguka futi gumbo. But gumbo vakazokwanisa kumiramira madhokita vanga recover. Of course advantage yakaitika ndaichiri mudiki. Mabhonzo akakasa kurecover. Ipapo pakafiwa vanhu 5 vakafa paaccident iyoyo. Zvakaitika kuSouth Africa ndikarapirwa kuchipatara chinonzi Tembisa. Saka panyaya dzekuimba dzamataura chii chaicho chamakanzwa mamuri chichikuti munogona kuimba? Panhau dzekuimba ichi chakava chechinditembisa mukati mwandiri kuti kuimba shuwa ndakuqualifya vanhu vanoteerera masongs angu. Ndo vanongotaura ramba wakadaro ngoma unorova. Saka ndakungobhilivhawo ndega kuti mangoma ndinoti norova ndipopanga. Munoimba musambo upi? Musambo unoimba zimudansi. Simudansi upi? Iye wafana wechidiki yaumazuva anai? Simudansi anobhalansa kwese both side kuvakuru nevadiki. Alright. Kumaimbe masongs akawanda zvakadii so far? So masongs endinawo anosvika 17. Akatotsikiswa? Akatotsikiswa masongs. Ekutoti imwe ingaitomborova ivo pana inotorova pana? Ekuti imwe ingatombo funge zvakaoma emukoma wangu tozigona sei zvakaoma zvinhu zvakaoma mukoma urwere haupere ndufu hadzipere mbavha hadzipere amatsotsi haapere Mariji takaita rombo rakanaka is Black Rose Studio. VY Bima anobvira pandunduma. VY Bima is visually challenged. Nditi chiti visually challenged haanyatsi kuona zvakanaka asi anoimba nditi saka ndoti munyatsoperera zvinoimba VY Bima handiti wari masongs akati wande akarekodha ndi toti Mwari daramba achitokunemera saka VY Bima take them and show them talent handiti sha Aku
Makusanika noni pakisi, Totoka patanika noni pahaki, Ani mokatira kana kukawarira, Rudo nenika no chengera, Kabili no kudizisa inisa kanyana, Japocha usapunga na shuwa za kanyana, Nakune vano chaura isuto danana, Atilire kudana tenziva za zarura, Kabili no kudizisa inisa kanyana, Japocha usapunga na shuwa za kanyana, Nakune vano chaura isuto danana, Atilire kudana tenziva za zarura, Bebinero satane kamwana, Inimewe kamwana sikana, Peturuta watosariro kuchipinge, Ndichitokudanisa kuchimaisi songi, Panda pepukana mukanini mfaro, Ngazi niko za Kadu Vatipa matrinzi, Etiko para, Tichika chipati, Sabina nilo shanda bunza la venda, Kana za leo landa vanosiva ndimuchinga, Ninenge nichishanda usaita silenda, Uwe kaputunda kutofana sibanda, Maswanda kutamba nijunda na chibonda, Ingoma nichiponda zakana kangoshi, Nakutara nichitwana pepi wange, Kutenda nye kutapa zote sabi papura sibu.